Tinokudokezai mabuja akanakisa tauya ano nhau dzanyasi dzomanhoko zuva rochitanhatu mwedzi uno hwayechi hwabvu ipapa chigumba Priscilla hari mukuru kuzeki aburika ari kunyika yoIndia kwaari kuringa kutekaidziwa kuri kuita sarudzo ikweyo ipapa waIndia wanosarudzo akatoenda nomumwe anoteedzera utoile silaigwana rekai tigoona kuti wachaburika nei ikweyo peno wachandoti aiwa svede kana kuti wanenge wari kuti kudini tinenge tichizokunyepai kuti wanenge wabenhuka wachiti kudini. Zvikoro zviri kuvhurwa zuva ramangwana wapwere wanodzidza kumabhodhingi waendesiwa nyasi apa sanganoro Artus riri kureketa iro kutoti ewo tatomirira kuti tiite zvokuramba mabasa isu nokutoti zviri kuhwadza kusenza iko tiri kuita rekai tione kuti zvinoburika papi asi wamwewo wamasangano akasiyana-siyana wari kuramba zvokuti kuramba mabasazvo wari kuzvidaba kwai ayo siyai takadando tinondoita zvinenge zviripozvo zvino hazvanetsa kuziva kuti chii chinenge chimboitika apawo hurumende yareketa iyo kutoti ewo zvikoro zviri kufanira kuti zvibvumire vabereki kubhadhara mari yese mabhondi mazigi nomayusa zvese pabodzi po wari kufanira kuti wabvumire apa zvikoro zviri kuramba zvakatotsika kutotsika chaiko kuti eyo munhu wese ngaabhadhare ngagobhadhare yusa kwai yusa kando rinotenga kana tikadawo mafuta odzimotika tinonotenga kana tikada kutenga shuka tinonotenga kana chipi chatada yusa karinotenga asi mazigi nomabhondi aya paribe kana chibodzi charinotenga. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Mapepa nawo anobva kumakambani Zim Papers, Alpha and Omega, pokare no Associated Newspapers inoburitsa Daily News wanyora tsamba waari kutiwo wanhu wari kutumira zvawanenge wanyora zvo wakaburitsa kuzvitumira padande mutande reWhatsApp wanofanira kuti wazvisiye wazvirekere nokutoti waakuita mutsepwede wari kuvhiringidza basa rawanakadzitape wanosenza kumakambani iwayo kwai ipapa munhu anofanira kuti abvume akumbire opiwa mvumo yakanyoriwa pasi kuti uri kubvumiwa kuita izvozvo zvokutumira wanhu zvinenge zvaburika mumapepa nawo yawo tikaitione kuti wanhuwo wari kuzviita wachazokona chere kutetekera kana kuti wanondoramba wakaita kuruma muromo kudando kuramba kuita nharo. Makazvionera Megani nozuro uno wamunangarwa kuti wari kutoida mari yomazigi yawakati munhu wese munyika agosenzese iwo wari kutotekaira notsumbu romayusa kutoti pawada pese wanondoburitsa mayusa pawada pese wari kundoita zvomayusa mazigi yacho kuno wakaisira ani kana iwo wenewo nyika wasingayade mazigi yacho. Makaona nozuro wari kupa imwe hwarawa yainzi ino makore 70 yakange yatamba yakatsiga nyika nomusoro warume idi nzara yakaita kunyangariwa kwagonzi nomumwe gotumirai vabereki wenyu mari kana muri kunze konyika kuku kuitira kuti wareke kugoitisiwa zvokudando kuti munhu anoita kumira nochipande zvati zvamboitika izvozvo hwarawa ino makore 70 kana iyo nzara yacho wakomana kana kuda kufarirwa naidhiko ehoi reipapa abva atopuwa mazana masere omari yokuAmerica kuti kwai wakona kutamba iwe unouseza idina yawe siyai zvakadando muchazvionera Meganiko zvinoperera. Kambani yozesa nyasi yagoburika kuti yakagobhadhara mumwe anonzi Dumisani Chikosi mari inoda kuenzana nomari yokuAmerica zviuru 10 asi wakamubhadhara nomazigi muyembe wakadaro wakaita kunyangariwa wagomubhadhara nokuti dare rakati wamubhadhare nokuti wakanga wasiya matambo mawaya akaita kunyenama zvawo uyo ari kubvawo kwaaibva kwachamu kwaakubatiwa nemagetsi paye akasiya akuwara tikutoti kamariko kashoma wanotofanira kunge dai waingidzira chaiyo zvonyatsoita zvisvinu nokutoti zvinohwadza
mubairo waakaita iwoyo aiwa palibe chisvino wakomana. Ipapa atoita akaurema karipo paari nonyaya yekubayiwa nemagetsi iyoyo zvakaita kuoma chaiko. Mumwe woZimbabwe akange aimbobatiwa kuZambia achinzi akaba mota agoaendesa kumatare anonzi Sikumbuzo Manduna agoaendesa kudare wakajiwa nonyaya nokutoti wakanga wamubata wakamisa mujere mazuva masere waribe kumutonga aribe kuitiwa chinhu kunabva wati eyo ndibhadharei ini ndiri muhoma bhizimusi saka makandizisa mari pokare nomhuri yangu mukaivhiringidza kufungako zvakawanda kaa zvinoreketeka kana paita kudando. Rekai tione kuti wanenge wachiperera papi nokumubhadhara. Kana wazomubhadhara toziva kuti wamubhadhara mari. Ma-MP obato CCC kwai ari kurwadziwa fani nokuburika kwareketeka ipapa kuti umiriri wenyika yoCanada munyika yedu muZimbabwe muno akaita kanomba kanyai naiye fadzai mahere. Wabva waita kuita kubuda tsungununu chaiko. Unobva waitira kuona kuti warume wakuru waakusaya kuti woita sei kuburikidza naye Hopewell wavo vanoramba vachireketa naye. Wanenge wachifunga kaa kuti ndo wega wanosimba rokusangana nomaambasadha kunochamisa akasangana nawo kuno iyeyu mahere ari kusanganawo nawo iwo wari kundoita tapai wari ikweikweyo. Idiwo zvakaita kunyangariwa. Rekai henyu sekuru wangu wazonzi gara urehwa nokutoti kaa waindogara wachikureketiwa nozvawo pakaita kunyangara chaiko. Muturi agoturikapo kare imwe mari pamusoro pomutero wanga wagara uripo agototi mayusa ngachibisiwawo zvikamu zviviri kubva muzana zvomari yomutero pamari iya yaakagwesa. Mabuja pakaita kunyangariwa. Hwendo huno ari kuita kusvina, ari kuda kukapedza kese kana noropa akafitira kukwekweta nokutoti muitiro wacho ndo pfini chaiyo. Pfini ropfene rinoda kuruma mango kabodzi ichibva raisiya iribe kana kuibva. Mabuja pakaita kunyangariwa. Ipapa unobva waita kuona kuti makwiriro zvinhu akuchitanga kuuyapo kare ari kumayusa. Mozoonawo Zimsted wari kuti nyepa kuti kwai makwiriro zvinhu anga ari zvikamu zvishoma. Moziva kuti paita kutambiwa bhora pamanhamba ipapo. Asi hwendo huno zviri kuramba zvakawatsitsirira. Rekai tione kuti zvinoperera papi nokutoti paita kunyangariwa. Wakubata zvikamu zviviri kubva muzana. Mukuru webhangi ronyika John Mushayawanu mukushayawanu kwache ari kureketa kutoti hwendo huno pai zvitoro zvinenge zviri kuramba kutengesa nomazigi nomari yatakatara isusu kuti ndiyo ngaiite mari yoyusa gotinyepai tigodhira nawo gotinyepai. Wanhu waakuziva zvamunoita wakomana. Wanhu waakuzviziva kuti ndo mugariro wenyu. Imi munenge munoda kuenda kopamba zvinhu zvavanhu mahara kuti zvivanhu wajiwe wanyure mabhizimusi mawomo kuno vanhu vanoenda pako mangara nokutoti vari kuziva kaa kutoti zvese zviri kuitikazvi wari kukonzeresa ndimi wari kukonzeresa. Tiri kufara kunyepai kuti pamutambo iri kutambiwa umwe mufana akazvariwa kuBritain anonzi Vernon Masara paipapa agonzi nochikwata choBurnley ndiye akaita mutambi ari kutamba zvinomwisa mvura kuvatambi wese wari kutamba kuchikoro chobhora choBurnley. Aiwati kuti makorokoto. Oko nozuro Areneo Movers noHighlanders Bosom dzakandosikidzana ukatadza kumwisana kuita 0-0. Apa Chegutu Pirates ikajiwa nomasimba masimba bhora akaiteta kuita masimba bhora chaiye. Wabva watifungisa matambire agoita masimba dhinyero. Unobva waita kuona kuti takabva kurefu. Wakajiwa nosimba notuiri
ukabodzi. Apa kepe yafara Jerusalem wendo huno yanga yakaita kujama shonja ari bekufetiwa mhanduwe wakagoedza tutatu wohwange wakasaya kana kabodzi zvinoita kuhwadza. Taishuvira kuti wohwange ndoai wakagoedza tutatu ndiwo. Kepe yafara Jerusalem yakadyiwa ka Zanu-PF vanofanira kudyiwa. Apa kukiriketi Bangladesh yaita kuumburudza, kuzvuzvurudza, kuwaridza, taita kusaya kana masoko ukureketa chaiwo, asi kudya kwawatiitako kusvinwa komana mutambo weT20 mutambo wedu bauyu zvino zvaita kuratidza pachena kuti kiriketi tiripe kwatiri kuenda. Ipapa heno kuti tichaenda chere kumutambo wepasi rese nokutoti pakaita kunyangariwa. Rikai tiri ngedziri kuitika pasi rese pakamira pakadari muSouth Africa izvezvi wanhu wakange wari kuferefeta kuti chii chakaitika pakatsva imba yakaparadza wanhu 41 iya muguta reJoburg. Kwaipapa wagotoona kutoti wakuru wemakanzuru nohurumende ndo wanomhosva nekuti waribe kuita zvawaifanira kuita kuti wanhuwo wagokone kuchengeteka. Mabi angu pakaita kunyangara. Kambani yoShell yagoti iyo ndichada zvokutengesa iyo peturu mumagaraji mumu, asi taakutoda undosiya tichiita zvokutsvaka kuti toita sei kuisira wanhu mokuti wagochaja motika dzomagetsi. Aidi zvakaita kuoma. Unoramba wachitsvaka zvimwe zvokuti waite mari nazvo. Aidi. Asi kwedu uno kuAfrica ndiri kuona tichimbomira tichiseenzesa iyo mapfuta dzimotika yaya. Heno kuti tanika achipepetiwepi peno ese achandopepetiwa iko kuNigeria kwaDangote koku. Tigoramba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Nyika yoTogo yagotiyo bato rokutonga ikweyo ragoti takahwina sarudzo dzakabuitiwa zuva re20 mwedzi wapfuura. Kwaitakaita kuhwina chaiko zvokutsvaira wese paribe wakati jawa wanoerengeka. Rekai tindoti makorokoto tingagoti kudini. Apawo nyika yoIsraeri kwaipapa yavhiringika nokutiza kwaita kambani yoanakadzitape Al Jazeera yapfika musuwo yawo Al Jazeera ikweyo kuIsraeri koko. Heno kuti zviri kurevei tikaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi ipapo. Nyika yoFrelimo yaratidza kuti wari kuziya tusvinu towari kuita upo kare wari kutekairana nonguwa kureketa kuno waisa Daniel Chapo kuti ndiye agoite mutungamiri webato roFrelimo pokare ari ndiye achapinda kuita mukuru wenyika kana wakapinda musarudzo wakahwina. Daniel Chapo ana makore 47 pachirungu tikurovera manja ndokukona kauku ndokukona. Edu mambuya aye nomachembere noharawa mungazofungira kuti wangaise mukomana ari pasi makore 60 kuti hanzi ndiye ari kutungamira. Nayawe zvinoramba zvikatoitiwa kunonaya chibuku chamunotoona kutoti ko zvakuri kunaya masese wendo huno. Nokutoti paribe chizvinu ipapa munonyepa wanozviita bawa kana mukati waisira bhiriyoni chairo kuti zviitei wanoramba nokutoti yavari kumora kai hombo yakawanditsa kudarika yamunenge mawaisira ipapo yese. Tiri kufara kuti kwai kunyika yoChad ipapa wari kuita sarudzo dzawo masoja ati aiwa taakusiya kutonga nyika makore 3 apfuura wakavimbisa. Nyika yoIsraeri nonyika yoPalestine heno kana dzikazosvika pakuita kudipfama chaiko ipapa kwai Hamas yabvuma zvakaunziwa kuti kwai kuite runyararo, asi waIsraeriwo vari kutoti muda kutijairira tikuzvidaba. Wakomana vanomubwira vanhu batsitsikani zvinotoita kuramba zvakaita kudando kusvikira rini. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapo, asi ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Tiri ipapo kamabuja. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.